Nyika yedu ine upfumi wakasimba kudarika nyika dzese pasi pano. Asi mashoma upfumi hwacho huri kubiwa kana havasi kuziva zvekuita naho huri muvhu. Saka matati hondo yedu paitirwa nayo kunza ruzivo, ruzivo ndorwutaura rwega. Ruzivo rwatinarwo runogona kuti rutore upfumi huri paselo. Wenda muhomwe dzenyu mureka kutengesa matomatoes. Dai nhasi yezvinezvi ka muchitotengesa nekuda kwete kuti muri kutengesa nekuti ndopanoraramo. Handiti. Slogan yedu inoti nyika, vanhu, vanhu ndonyika. Zvichira kuti kana nyika ine upfumi hakuna vanhu vanofanira kunge vari chirombo. Handiti. Hakuna nyika isina vanhu. Hakuna vanhu vasina chi? Isina nyika. Nyika yedu inofanira kutipa upenyu wakanaka iri kutadza. Ngatidzidzire slogan tese nyika vanhu toti nyika imoti vanhu dzidzisai ngatidzidzire nyika vanhu vanhu ndo nyika siko ndevele ava ndo kansela venyawo avantu ilizwe avantu ilizwe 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 avantu Ndoka kuti chika. Nyika vanhu vanhu ndo nyika. Ndoka kuti madzimaika uyai pa governance. Tikupai ma project proposal, muita access kuma financial institutions. Unyere mahara, tumupa proposal tika musumudzire chi nzika yenyu. Right. But you second floor ka Hasim Hasim building. But this is my one reserve by. One reserve by. Munda ta humure. Ndodika. Oh, humure. Humure eh. Do cancel avenue baba. No. Varuda kuita cancel ya muno. No. Ne Zimfest party. Ndo stare party ne Zimfest. Kureva kuti chekutanga inyika. Chekutanga vanhu. Kana uri mutungamiri, hausi mutongi. Dambudziko rataita nekuti muri kuvhotera vatongi kwete vatungamiriri kwete vatungamiriri vatongi vanobva kutsikirira ipasi votora pamunovataura kuti musakoisi tiri kutambura morowa handiti ezvinezvi muno munotoni mune dambudziko dzimba dzamuri kugara dzakabvira dzakavakwa masystem muchingobhadhara marenti kusvika nanhasi dzimba dzinobhadharwa mari kukanzozi dzisingapere kutengwa idzimba rudzii handiti ndozvatoda kugadzirisa izvozvo kuti tichingoita hurumende tinenge taakuita kuti dzimba dzenyu dzamakabvira gare muchibhadhara dziite dzenyu udzvanyiriri iwowo huri kuitwa nemakanzuro nekuti ndokwavari kumorera ndokwava kutora mari kuti muramba muchingobhadhara chi mari yerete yes Do what you mentioned, Mr. Chamber. Do you want to go to Changate for this one? That would have been a good chamber. I mean, did you ever pass out James in Bazaar? No, that chamber is easy. Go, go, go. Because that's what the Sakamona Tawyakuno. Mukwanavana, in Indo Penuagana,
nebasa rangu repamsoro soro apana chando dam politics ndikuto tapuro kuti akomana politics dzakuto ndiparira ndakuto rasiya basa rangu asi nhamo dzenyu muri kuona mwana uyu atara mashoko andibata chaizvo akati mukoma baba vana vese vamuri kuona maromba aya tokosora chingwa wavo taramana zvavakaita Adinana ma president takutochembera katsatsa ita na president kana muti zvano hana mbovera akamupinda wewe tinoshanda kuuya nazvo makampani esa akapera kuvharo tikuuya nazvo ndozvatidzosa izvozve nokuti isu atina zvipomerwa atina watakambobira ndozvakandidzosa kuno kwamai andina wandakamborovesa andaropa maoko andina wandakatuma kuti adeura ropa andina wandakambobira ndiri mwana wenyu mwana wevhu ari kuti indarwadziwa nekutambura kwenyu kwandinenge tichinzwa zuva nezuva nevana vari muno munyika nevakabuda vari kuchema kuti kosei tiri kutambura iyo nyika ine neupfumi ndotenda vabereki nyika nyika vanhu ndonyika ngatiteitese nyika vanhu bato renyu ibato revanhu izvozvo uyu ndiye anenge akuita slogan uya kunoningirikinaapa boys apa.